nyaya yako inongotongwa pafoni, sentence judgment inongoya pafoni. Kana takwenda paperless takwanise kufamba titi takwenda kunonzwa nyaya yangu nhasi zviri kutongwa muwakati aye nongoreva izvokuti zvinhu zvose zvaakuita digital. Kana tiri digital taakushandisa inonzi internet kumatare edzimhosva. Handiti kunzwana. Pane vane mubvunzo here? Unaona chayakanakira iyi inonzi iCAMS naye yatiri kutaura nezvarei. Handiti tinoteverera nyaya dzedu, mabill, mafines, mari dzedu dzemaintenance dzinenge dzingozita online painternet. Hakuchina kuti ndoda kuenda kukoti kunonzwa nyaya yangu nayi, inongotongwa pafoni ipapa. Mune mubvunzo here? Saka ndoisungwa pafoni here? Ndikudavire ipapo iJudicial Service Commission rinova branch rehurumende rakamira rega, ndoratanga chirongwa ichi. Polisi chauyawo nesystem yayo, kana achida kusunga pafoni vachakusunga pafoni, asi tichiti integrate kuti tabatanidza tese kubva kupolisi, koti yacho neprison yacho, zvese zvabatanidzwa pachingwani. Handiti tsanangurai masai mumawebsite ka website. Pawebsite ati inonzi www.zimicms.org.zw. ukangogugula ipapa wotosvika woregister, wocreate account yako. Chinodiwa kuti uve nezimicms account, panongodiwa email yako then password yako, wotoregister chete. Wakutokwanisa kutevera nyaya yako online. Pane imwe mubvunzo? Pane vane mubvunzo here? Tenda saka matendwa maita henyu.